Panguva ino yatikona kuti macitizens emunyika yeZimbabwe they are resisting the 2030 vision yatikuona kuti panguva ino general vakanyarara arikunoshandisa panguva ino vari kuzama nepanogona napo nematask force vachizama kumisa this 2030 agenda. Takuchiona manje pane mashoko akubuda manje zvionekwa kunzi aiwa pane loose agreement akuitika pakati pa VP Chiwenga nemutungamiriri main opposition iri legitimate munyika yeZimbabwe vari kunoshandisa zvinapinda mashoko ashamisa vanhu zvavari kugesa vachiti zvogona kuitika kana chinge zvaitika zvichanakidza totipa subscribe or like what on the bell icon. Tipinda panapa pa New Zimbabwe mudanyura achiti Vice President Constantine Chiwenga, who fancies himself Mnangagwa's obvious successor, reportedly leads another faction resisting a presidential term extension. Chiwenga and Chamisa are also said to be contemplating a loose alliance to annihilate Mnangagwa. Sources within Citizen Coalition for Change CCC Diaspora Charters, who spoke to newsmobile.com, said unfolding political developments in Zimbabwe highlighted the increasing risks faced by opposite members and human rights activists, both within Zimbabwe and abroad. Intelligence sources have made us aware of a plot to cause harm, including murder, forced disappearances, and torching of properties belonging to known activists supporting and funding Chamisa's bid for political comeback to challenge Mnangagwa. Mashoko anobuda panapa tichiona kuti aiwa people that are now hinting kuti aiwa tichiona kuti general move ravo ndiri kustopa ukomana ava kuti vasaita this unconstitutional amendment. Pamwechete naRigwanozvi Chamisa muri kuona matask force avo ari kuda pasocial media uchiona pamwechete aiwa nana Amos Chibaya nana Osalo Ziziva vari kuuya panapa vachimiramira vachistopa this bid. Tikuona kuti vanhu panapa vakususpekta kuti aiwa zvinogona kukala zvinogona kuitika mona general aiwa naChamisa vava ku one side. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi na comment section medu tudze mafunguro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.